zvigaro zvavo kuna ana mai kusvikira musikana mudiki achaimba hosana tiri pa Beitbridge. Ndoda kutenda Mwari vatisanganisa vaitawo nguva yebinga vairi shoma but ndichaedza nepandokwanisa kuti dambure tichitaura zvinonzwisisika nemunhu wese. Ini nda introduce kudhara ndinoita Minister Mwaturura. Ndiri Minister weProsperity musangano reJohani wetatu. Ndinozvitenda kuti ndakapiwa mukana wekushumira pamberi penyu, asi kune vamwe vazhinji wakatofitwa kana kuti vane mazwi anokwanisa kupfuura angu, but there's a special purpose ndichatraya kubata nezvenhau iyoyo yekufitwa but usingapiwi basa nekupiwa basa usina kufitwa, kuti Mwari vanenge vachida kutraya kuita sei. Tiri panapa ndoda kutaura zvishomanana nenyaya inonzi restoration kana kuti recommissioning. Ukanzwa chinhu chichinzi recommissioned, it means kuti chakatomboshanda, vachamboita pachinoita senge chamira kana kuzorora, but chakuda kunzi chishande futi, which means kuti it's a second or new dimension. Handiti ka new dimension panga patombori ne old dimension, but pane imwe level yakuitwa zvinhu kana kuti mumwe mutoo wakuitwa zvinhu nezvazvo. Ndoda kuti netime yedu ndingatadza kuvhurisa zvangu Bhaibheri, but chandofara ndechekuti nyaya yandikutaura nezvayo inyaya yatoziva tese. Ndoda kutaura mazuva ano ndikutaura zvangu nevanhu vanopiwa mhosva nevanhu muBhaibheri, so ndoda kungotaura naPeter nenyaya yekuti munomuti iye akaramba Jesu a number of times ndatonzwa vamwe vari kutaura, but nyaya iripo ndeyekuti akaramba Jesu. Vanhu vachifunga kuti neucloseness hwake aifanirwa kuti abvume Jesu, but indozoona kuti kufamba nekufamba kwenguva Jesu anobvira amboita problem nekurambwa kwaakaita naPeter. Vanhu ndovatori neproblemu yekuti wakaramba Jesu iwewe wanga wari bruga nebhandi sei. So pijana ndopatoda kuenda ipapo, because Mwari kana akatarisa kana kuti kana asarudza munhu haatarisi zvimwe zvinhu zvinoitika pakati, anongotarisa the purpose yaakamusarudzira. Kuna Matthew 16 I think verse 17 to 18 panonzi Peter vari vadzidzi munondiona sani akaita senge ndiye agona kupindura kupfuura vamwe vese, akabva apiwa assignment kunzi ndakuwaka chechi ndichishandisa iwewe, which means kuti Peter was given an assignment, a special assignment naMwari yekuti awake chechi. So kune vanhu vasinganzwisisi manje kuti Peter dai akabvuma Jesu kuti ndomuziva, it means kuti tingadai tistori ipo, because ndopaibva pafira chechi ipapo. Amen. There was a special purpose. Iwe nekusaziva unongotenga nyaya wodairira, but Jesu naPeter wanga vatori nedeal riri divineful yetransaction, yekuti Jesu akatotsonya Peter kuti zvawakuda kuita izvi ini ndikafa ndomuka, iye ukafa chechi zvapera. So there was a purpose yekuti paite continuity. Peter vaaramba Jesu, vanhu vakamusoreredza yewahuite nekuparidza kwawaiita wakumuramba Jesu, but chinoita kuti ndikuudzei kuti Jesu anga ari mazviri, it was a deal, it was a transaction, because vamwe vadzidzi vamuri kufunga kuti vanga vakarurama kupfuura Peter wari 11, hapana akambopiwa basa kuti aenderere mberi nechechi. But the purpose, vese vadzidzi vari 12 vasi vese vakaita mabasa makuru, but the purpose or resemblance yekuva ne 12 disciples, it was kungokuudza ichete kuti gospel haichazofa yakafa futi. And that's why muri kuona kuti mutumwa wedu tana umapostle 12. So St John yaurifunga kuti ukabuda iwewe inofa, haifi, ndiwo unotonofa, because yakagadzirwa kudhara, ine foundation, yane hwaro yekuti zvimwe zvamuri kuronga, you know,
I ndinongonzi gwako Harare kuti variko vano specializer kunokora mutumatsoka vachiti varikuda kumuuraya. Kushaya information kuri mamuri ndokunoita kuti mu waste time muchikonzera so erosion muchitongora tsoka muchinodzipanga nezvimwe zvakadaro. Mutumwa watiufamba naye kana wanga usingazivi kuti pavadzidzi vari 12 mudzidzi mumwe chete anonzi mutumwa St John Johan ndiye chete anonzi haana kufa zvekudimburwa musoro kana zvekuzuzurudzwa zvakaita wangwe akafa kutokumbira kuti mwari mandikanganwa here anga akwegura. Which means that there is life in Goya Wakaini, Herita, Wakafegera, Jira, the Green. Paukus, who said, Join me, Munichiram, Urufo, Tichaka, Kakupichiram. Chine Kananguru, Tripo, Pane, Nau, the Gudenga, Tripo, the Putimutuma, Nufa, Wato Fambana, Wato Tierra, Susu. Anakufa, Shukumania, Shukunoko, Watoka. Ash Maria, how we are to disown what Kunoko Kanukota. Ndirikuda pa Beitbridge ende uchange uripo zvekuti pakati apa vanhu vari kumbokushungurudza hazvina kana basa because I've got a purpose for you. I'll protect you. So ndosaka tiinawo mutumwa pano. Vamwe vaitotaura kuti anenge asisipo, vamwe vachizotopractisa kutaura sabishop kana achinge asisipo, but zvose izvozvo zvinongoitwa nekusaziva. So ndinoda kuti time is good tender and it's our engage. Chinaita uti njiti Jesu na Peter wanga waine jiri rekudenga rekuti Peter asabvume kuti anoziva Jesu. Kozi aiziva kuti akangobvuma achaurayiwa. Which means kuti kurayiwa kwa Peter ndopa kwakaipirira nyaya dzeassignment yanga ainayo. But pane wamwe wose vino apostle wati now havasi wese wachaita mabasa makuru. Vamwe variko kuti maapostles 12 akwane azadzikiswe. So iwe uri apostle usazoshungurudzwe nevanhu uchinzi wewe ko unoita senge usipo sei una vamwe vari kudai wopushwa woita zvinhu zvisiri mumauri because hamusi mese munofanira kuzikanwa but muri mese munofanira kunga muri 12. Iwe chingofara chete kuti uripo pa 12 ipapo kuti tsanangudzo dzemutumwa dzizadzikiswe. Vamwe they are there for fulfillment. Vamwe they are there kuti vazonzi vazoite sana Peter kuti vanozikanwa pakati pevamwe. But vanga vari silent takazotonzwa kuti vanga watofa kuti IT wana Philip wainzi akanamata nemurwere anga aipora. But hazvina kutaurwa steric because zvanga zvisina mbiri steric but anga atori mabasa. Dai vakada kubatikana kuti inini handisi kuita saPeter vaigona kuita problem. Tinozonzwa kuna Johani Johani 21 mukaiverenga pa 9 haisi problem kuti handina kuiverengesa kunoiziva. Hanzi it was the third time after resurrection Jesu afa akazviratidza kairi kumashuro apa pavakanga vapa vachiraura kakanga kake chitatu kuti azviratidze. Tinonzwa kuti wapiwa instruction yekunzi mune muriwe here vakatachina vakaudzwa kwekuisa maneti vakabata hove pandiri kunyanya kuda pane nyaya yatakaunganira pano pa chapter 9. Chapter 9 inobva yati vakati vakubuda mumvura vakabva vawana Jesu ari kumahombe kombe kwerwizi. Asi chinondifadza kana kuti chinondishamisa hanzi vanga vabata hove dzanga dziri mumaneti dzavaitadza kudhonza dziri 120 153 kudaro 153 vachine maneti vari kudhonza kubuda mumvura kuendesa kumahombekombe. Jesu akanga atoriko akatoesa moto atori nebrystand achitogocha hove nechingwa changa chiri pasite. Ndoda kuti upabate ipapo. Ndanzwa ndichisvika chairman director finance vachitakura nyaya yekuti mari haisi kuuya but mari irimo muwani. Ndanzwa global chair, ndanzwa baba mufundisi, ndanzwa baba protocol general vachingotaura nyaya imwe chete but ine kuchema chema mukati kwekuti kosi vana vese John musiri kubvisa mari ini ndinotaiwa varegererei pane kusanzwisisa kwavanako kuri mukati mavo.
kunowa ndoka taunganidzwa pano kuti ndikudzei the reason yekuti Jesu akoke varauri avo kuti wauye kumahombe kombe iwo variwo vabva kunoraura wakazara nefishi but fishi dzakanga dzitoriko nechekare zvaingoreva kuti pandinoti uyai nezvamunouya nazvo kwandiri hazvirevi kuti kwandiri kune nhamo kuno there is abundance already but chandiri kuti uyai nefishi dzamunato ndiri kuda kuti dzisangane nedzangu dzangu dzakasiyana nedzenyu because dzine chingwa paside chingwa zvoreva kuti bread of life chuma yako nekuwanda kwayo kana iri across the river isina kuuya kunosangana nea Jesu yakaropa fatwa inopa upenyu through the resemblance ye bread ndosaka zviri kumboenda zvichipera zvichimbomuka zvichipera zvichimbomuka zvichipera asi nhasi manje Jesu ari kutaura kuti ari kushedzera akamira kumahombe kombe iri pelimpopo inzwa manje ari kutaura kuti nhasi ndiri pamhiri pelimpopo uyai makaita zvamakaita asi chindinofara kuti ndisati ndaenda ipapo ukapfuura panaini ukaenda kumberi kwacho 14 15 16 17 Peter anobvunzwa futi katatu kuti unondida here kupfuura vamwe wese akati mufunzo here iwoyoyo chefu munozviziva akati ndiri kungobvunza but ndinozviziva akamubvunza katatu 15 16 17 achingomuudza kuti chengeta makwai yangu chengeta makwai yangu ndo recommissioning yandiri kutaura ndo restructuring yandiri kutaura ndo restoration yandiri kutaura kuti munhu uya wamakamboseka muchiti aramba Jesu wamuri kuti wakafitwa neutungamiriri wasina kuramba Jesu wakaiswa mupini Jesu akamirira Peter kuti auye but hapana pandakambonzwa vhesi iri kuti uri kuti unondida sei wakandiramba marimwe zuro pamuchinjikwa haana kudaro because it was a deal rekudenga it was a transaction akataura kuti chengeta makwa yangu munhu akambotadza watiri kuona mumaziso medu kuti haana kufitwa nekupiwa basa kechitu ndiye ari kungonzi najesu ndingatopa peter kwezi vamwe wese ehe mune chipo but kunyarara paassembly hachisi chipo kutopusa because in the spirit vanhu vanotaura vachiramba zvinhu zvemangamanga zvekumwiswa mvura yendebvu ndo vanodiwa namwari vanokonzera hofio inonzi anointed violence kuita kuti zvinhu zvakaipa zvisaenderere mberi makaungana ndo vanodiwa najesu vanhu vamuri kufarira vadzidzi 11 vasina kuramba jesu hapana kana recommissioning yavakaitwa pakatomi uri kuona kuti assembly kwenyu munhu ari kutungamirira akatombobuda chechi akaenda kanonwa hwawa akadzoka akaiswa futi mutungamiri iwe uripo why because uri pane 11 wakanyarara wakafitwa but kudenga mwari akatarisa muropa rako anotaura kuti the biological leader is got 0% ndikakudza tinache mugabano kudzai kuti probability yacho inenge yakamira sei kutaura chete muchishoona tiri kuti munhu wamuri kuti akapfitwa neutungamiri haana utungamiri mukati maari but zvakangonaka kuti anga ari paassembly pachinzi pane wakwegura it means pari kutaurwa chokwadi but panodiwa maleaders kana mwari akusarudza hazvinei kuti waenda kupi unodzoka wakamirirwa ndo chinoita kuti ndiite simba rekuti aiwa Peter was special. That's why akaitwa reassigned. And ini ndikutaura kuti nhasi tiri pamahombe kombe pelimpopo kunyange wakatombopiwa mazita kumashuro whether wakatomboita business rikaparara nhasi it's your day for restoration. Zvinofanira kuti zvidzokere panonzi pamaoriginal settings zvavanga umbori ndo zvinofanira kuti udzoserwe and hatikutarisa kuti wakamboitei pakati apa nenyaya chete kuti pauri paririte ndinonzwa vamwe ndakambonzwa vamwe vatobatikana wedza vakatombokuti uri mbana uri svimbana uri singo kana zvakadii kutaura kwekusaziva kunenge kuri mukati medu but mukabvunza inini zvangu isusu tinowerenga mabhuku patinoatenga tisati awerenga kune patinonoatenga patinopinda mumabhookshop handichatengi bhuku rakanzi first edition ndakutangira pasecond edition third edition why because
hile information ya kazo wezeru after rekunyore kuti rakanyorwa pekutanga ranyorwa pas wene kwa takasiri la shimwe shini pas wene kwa takaita manguma mistake poka paita 3rd edition poka paita 4th edition ndaizo fara iwewe usabati kane ni kuti ulimbana kwe ndoda ukupa zita nyuali nasi kupa nasi kana wene mwana wani uri 2nd edition kana wene mwana wechi 2 uri 3rd edition chichenda zvadar kazvirumbore vachende kuti wane rumwe rusvo rwakapfuura vamwe vasina kumboona nhamo yavakapindana naye mutest marriage unofanira kutoroorwa vanhu vanofanira kutokurwira hakuna zvekuti unoseka kana kuti hanzi ane mbana pane mbana yerudanana no ane 3rd edition yake ainaye mazuva ano varikungofambidzana vachivhura machapters anonziwa nazvatakambokanganisa nezvatakagona ndo wavari kuverenga wari ende kana usingadi zvako zvemadrama ndo mabhuku ekutora iwayo because havachadi violence violence vakaiita ndo yakatovadzora kwavanga vari you are guaranteed of peace ndinoda kuti ruzivo rwande mamuri so that kana kunamata kukuitirei nyore munhu wamwari kana achinga asarudzwa namwari hapana achingatadzisa achingapinda pakati pedu ndinoda kuti kana tichinge takaungana tikwanise kunzwisisa kuti akatiunganidza ndiani iye ndivatofanirwa kutya to an extent yekuti kana ndikasafarira leader aripo ndinofanira kuti if it wasn't because of food wakaiswa apa nemutumwa tingadaitanetsana tapedzerana but ndinotya akakuisa that's why tichiri kufambidzana zvakanaka ndinokwanisa kuti titeerere zvauri kutaura until that day mutumwa paanoti wabviwa pachigaro it means kuti handisina respect newe vanhu vatiri kutadza kunamata nawo nenyaya yekuti hatiwafariri because takavatarisa havana kufitwa but munofanira kubvunza kuti iye mwari haasi kuzviziva here kuti munhu uyu haana kufitwa nebasa iri kana akamuisa it means there is a special purpose there is a reason why ndinoda kuti nhasi zviri kwauri but mwari ari kungotaura kuti ndakamira kumahombekombe kana uine mari yako yauinayo zvakanakira iwewe kuti iuye isangane neyangu kwandiri kutori nezhinji asi kune upenyu your money whatever you have zvikasangana nezvina mambo jesu zvinoshanduka zvowane life zvowane increase zvowane divine life hazviperi zvinoramba zvichiwandudzwa ndinoda kuti this day riwe special rinofanira kuti richinje mumwe munhu anofanira kuitirwa zvakanaka azive kuti takanga taenda pamhiri palimpopo Jesu akatimirira ari oka tikanosiya ipapo zvatanga tinazvo hatikutaura mari chete it means even my problems ari makadu ari mukati medu tikutaura kuti mwari problem yangu ndauya nayo ndauya ndikaisa pabrai stand penyu zvikasangana nezvenyu it means kuti takudzosera pekutanga pamakandigadza kuna Mateo 16 17 18 uchitaura kuti uchatungamirira kereke yangu uchawa uine imba yako uchawa nemabhizinesi uchawa nemabhazi anotyisa izvozvo zvakambotsanangurwa uchitendeuka zvikambobiwa nasatani pakati apa today is your day restoration mwari ngakuitirei zvakanaka